Convening of the ordinary session of the Politburo. Sana vina mashoko atonda wakomana the ruling party now vokola up for a Politburo meeting on Wednesday. Mashoko obuda panapa ne vanhu vanobuda tata zvakawanda vachiti these guys they are calling for the Politburo but akutomborona kana zvine musoro zvinotombotaura zvinobenefita vanhu. Sana vina mashoko vanhu havari kutoti now we are waiting for another blow. Zvonzi kuti vakomana vakangatisana ikoko unotobva subscribe like on the bell icon. Tipina mutsamba ino yamuri kuona ino kwachinzi the Secretary General of ZANU-PF Comrade Dr. Ubit Mpofu hereby advises all members that there is a Politburo meeting on Wednesday, the 5th of March 2025 at 2 p.m. at the ZANU-PF headquarters. They have a Politburo meeting on Wednesday to discuss nothing. Why can they discuss corruption, which is a national security threat, and ripping our country apart? Ndo mashoko ametoka panapa wakomana vachikomblena vachiti these guys yes they are convening panapa yes vari kuuya vachigara muPolitburo but tikaona kuti zvinenge zvichidiscussiwa inawo dzemamantra nawo dze2030 but maissues ari kupresa maissues ari very concerning vagari venyika yeZimbabwe they will never be discussed. Kana ukatounza nawo corruption unotonzi iwewe watova muvengi watova mutengesi. Mashoko ari kuda panapa tiona kuti people they are not interested. Kare vanoisa kuti kana kuchikwa kuliwa up for the Politburo vanhu vaitonyatso kutogarira pasi votonzora kuti ndeapo matters adiscussiwa anozikamwa kuti anenge achibenefita macitizens. Budise mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi chatoona kuti vanhu havasitomhori kana confidence and havachatomboexpect good news from the regime. Pinda comment section medu tizive mafungiro enyu, pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.